Famba zvangu ndichibva uptown ndakarotini vasingatombogaya kana zvimwe zvinhu ndingoda kutongoona kuti zviri sei marunnings ari sei waziva imwe toners kuti unongochingwa mixa nedzakawanda but still iwo ndonongoitongoziva zvauri utongolava kuti ndikasanganisa naone pane pari bhoo nogona kungoita bhoo chingozvisimbisawo semugenga apa nongabva geto afuti rinozvibiga rinosanganombogaya kana dzakawanda vanamixa nechimoko chimoko ichi ndakatoti ndichilachitime kaichi taimbotamba tese but still manje chitongonitamba mayas vanongoti inotambika chakazongodzoka futi saka shezarada its ball chitongosimbisa zvazviri ball patime yacho ndingoti unyeni taitomixa zviri ball kana wetungo epo waitongonakirwawo futi but chachiri ball active whatever but still apasina madhiri kazongotanga kumixa kangopfudzana vasinazviambotambika iwo danditumire handidi kumbokuona ongogaya hora pa kuti ngozvipfudza ndotongobvisa kuti ndisatochione zvakare bcause akatoramba ichitodhini wasiva